Mangwanani, ndauya nechichemo changu kuhama dzedu dziri kuSouth Africa. Vana mainini, vana maiguru vari kuSouth Africa. Holiday yasvika ende tinozviziva kuti muri kuuya kumusha nevana. Aiwa, kumusha hatikurambidzii kuuya, ndekwedu tese, handiti? Asi ndine chichemo. Pamunouya kumusha pane midhudhudhu yamunouya nayo, so zvimascooter zvevana zviya zviya, chekuti mwana anotoda munhu anomupusha kuti chifambe. Chichemo changu ndechekungotiwo this time pamuchatenga mascooter evana, ibvai matenga nevanosunda vacho, handiti? Ehe, because hatidi kuti tivengane kana mauya kuholiday nenyaya yevana. Kana uchitenga scooter, uchiuya nescooter nemwana, unenge uchiti unosundiwa nemwana wani? Mhe muchida kuti azosundiwa nemwana wani? Because scooter inotoda munhu anosunda, ine inotoda simba, because hachifambi kana mwana asina anomusunda. Muri kutenga mascooter muchiitira kuti vana vedu vari kumusha ndo vanozosunda vana venyu. Manje this time hatiiti izvozvo, hatitambi tichidaro. Tengai scooter, wobva watenga nemusundi, wouya nemwana nescooter yake nemusundi wake, handiti? Ehe, because vedu vana vanoswera vachimanya vari pasi, venyu vakagara pamusoro vachisundiwa nokuti vabva kuSouth Africa. Kuti vana vedu vanogara kumusha haisi mhosva, handiti? E, hatidi kuvengana, totogara tataurirana. Plus zvechimwe chinhu, mouyawo nemari dzenyu dzemabhazi dzekudzokeresa muna January, handiti ka? Ehe, isu hatitorinawo mari kuno kumusha. Saka hatidi zvokuzoti tozokweretewa kweretewa kamoda kudzokera. Ingouyai nezvinhu zvenyu zvakakwana, handiti? Ehe, ndatenda hangu. Hatidi kuti tivengane, modzokera kuSouth Africa tavengana, nyaya yevana plus nyaya dzemari. Ngatingoitai zvinhu zvedu, mongouya zvinhu zvenyu zvakagadzirika zvakanaka, handiti ka? Ehe, ndatenda hangu. Tovimba tichatamba zvakanaka pazororo raDecember iri. Mofamba zvakanaka kubva kuSouth Africa, mofamba nenyasha, handiti ka? Motivigirawo zvikukururu nemazepi zvokudya hedu tichinda kumunda kunoku tatanga kurima. Zvakanaka yevana maiguru nana mainini. Ndini wenyu mainini or maiguru B. Maita basa. Plus futi imwe nyaya yandanga ndakangamwa, motsiurawo vana musati mauya navo kunoku, handiti ka? Hatidi zvokushayiswa mufaro pamba, zvekuti mwana unouya achibata tauro rangu rokugezesa achibvunza kuti ndochikorobho here ichi. Zvokwadi tinonetsana, handidi hangu kureva nhema, handidi kureva nhema. Mongo vana ngavangohwisisa kuti zvinhu zvokumusha zvakamira sei, handiti? Ngavasaita sekuti kwai vatouya kuti vazotisvodedzera kana kuti kuita sei pamusha kuti toshaya mufaro. Vana vanotaura Zulu, chitotangai kuvadzidzisa Shona izvezvi, nokuti hatidiwo kuti vana vedu vazofeela uncomfortable pamba vachitaurwa navo Zulu, mwana achi haagoni Shona kana Chirungu. Vedu Chirungu havachigoni kuno kumushando wechokwadi, vana vanotongogona Shona. Saka kana ari malessons, ichotangai kudzidzisa vana malessons eShona izvezvi, zvichakanaka, handiti? Musati mauya, nguva ichiripo, abati azokwanisawo kutaura nevamwe. Handingati zvimwe tichaita tichiwedzera tichifamba ipapapa kusvika pamozouya. Ndofunga tiri tahwisisana, handiti? Maita henyu.